hama dzamakafamba nadzo pamweya nanhasi munodzirangarira gara zviya kunani uko Nicodemus, Leviticus, Simon Peter, Mother Mary. Rigidi vo. Hicho kwadi muri yaZimbabwe. Ndati ndikopinda ndikokuzivisai bhegi rangu kana kuti wombodo zvandakabata zvandakatakura ndikokusvisai pazuva ranhasi regai ndigoita hunhu zvimwe zvacho zvinoda hunhu zvinoda kuti ugodzikama kuti shoko rikwanise kusvika kuvanhu chikonzero kana variko mapurisa variko vezvemutemo kusanganisira vemachechi vanogona kukansela vemutemo madzimambo vese vane zvavanoita takapita kusangana pano iko chikonzero ndo nhepfenyuro yenyu inosanganisa marudzi ese nyaya dzandakabata pana mukoma kevanhu ndine nyaya yekwamutoko kana muriko makandiona musi weSaturday ndakabva mamutoko senda kunobata kumakava ndikabva kumakava ndikabata kwandakaita ndingangoti ndakafamba ndirimo mukati memakomo ndakakwidza ndikafamba ndiri mukati mekuteverera inzwai yedzimwe dzandakanga ndiinadzo pandakauya kwamutoko mamutoko senda ndo panichatangira mutoko senda mukoma KB kuna amai vanoita zvekutengesa muviri wavo kana kuti vanoti bhozho inini handiendi kubasa murume wangu akandisiya andipa vana vanokwana kuita vana akati hachadi kugara neni ndisati ndareva kutadza kwangu kana kutadza kwake handikwanisi kuzvitaura chikonzero pakati pedu mwana ngachizviti ndiri right asi zvandokuzivisa ndezvekuti imba iyi yakaparara but vana ndini nawo mudzimai ndiye ari kuchengeta vana saka ndakugara ndega inzwa basa randakuita ndiri pamutoko senda ndinomira pamugwagwa ndikasangana nano ndida ndinomuudzawo kuti yandageza neyandagezesa nedzandapfeka neandazora nedzandakapfeka aiwa zvakaitwawo nevamwe itaiwo zvenyu kureva kuti ndinobhadharisa kana ndikati 10 ukada unoendako kana usina kugutsikana ukachema ndinozanutara munoza ndingangoti ndiriwo touchline zvadaro mukoma KB pane murume wakasangana namai ava kubhawa ndokubva vakechwa kudaro ndokubva vaenda vese vane language yavanotaura yekuti munoda kurara here kana kuti tinongotamba izvezvi tobva taenda right muchirungu vanoti kwai short time right ndo zvavakaita ipapo murume uyu achibva aenda murume uyu akazotsvaga zvakare mukadzi uyu amene kuti nemhaka yei ndokubva amuona zvikanzi ndinoda kutorara night kumba kwako usiku wese ndobva vatorana zvakare sezvo vanhu vanga vajairana vakamboonana ndokubva vaenda kumba kunogara chi mukadzi uyu ndokunorara usiku wese ari kweko arara usiku wese kubeko zvikanzi ndafunga kuroora muri kunzi vakatangira nyaya vakatanga vari panguva shoma ndokubva wauya kuzorara usiku wese ari ikoko zvikanzi ndafunga kuroora zvikanzi aiwazve inini anondiroora anofanira kunobvisa mari kumba kwedu but asati ada kuroora akatanga kuti iye arara usiku wese inini handichadi zvekudzivirira ndiani manje murume zvikanzi aiwazve totanga taenda kuchipatara zvikanzi alright nemhaka yeni chidaro ndakuda kuroora zvikanzi handigarire munhu asina kubvisa mari kubereki wangu plus hona ndine vana ndoda kuvachengeta zvikanzi ndokubva vaenda kunotestwa mukoma KB vaenda kunotestwa baba vachibva vabuda vari positive HIV positive mukadzi ari negative zvikanzi hona izvo ndanga ndichitaura inini handikwanisi kuti nditambe nemi tichisangana tisina kuita sei tisina kudzivirira nekuti hona zvamuri plus isusu hatisati taroorana ndofunga usiku hwanasi hwadarika chiitai sei chiende zvikanzi inini panapa handibve panapa handibve murume akuramba kubva ndobva agara ipapo murume uyu anotopoda chitoenda iko anotoboti ndiri kuenda kwakati kwandashevedzwa achidzoka achibuda achidzoka achipinda mumba imomo amai ava vachibvaenda kumapurisa ndobva vanoripota nyaya kumapurisa varipota nyaya kumapurisa zvikanzi murume uyu ari kuti ini handina kwandinoenda ndo pandinogara plus vanoti mapurisa akanditi inini imimi ndimi makana unotsvaga munhu uyu iye ndiye ari kuziva kuti chaari kudida kuramba akagara ipapo chii vadzoka pamba apa murume uyu mukoma KB mai avo vari kuti ndakazoona kuti ane zvitupa zvinodarika 10 muumwe make zvine mazita akasiyana pandakaenda kumapurisa ndasati ndavaudza kuti ndo zvimwe zvandakaona 2 murume uyu kana akarara usiku anogona kubata foni obva afona oti mbuya zvinhu zviya zvatanga mbuya mbuya obva ati zvatanga mira ndikugadzirire mbuya vanenge vachitodavira pafoni zvinenge chitonzwika usiku
chirega ndikugadzirire obva aita maminutes obva aita po obvarara obva amai vachibva vati ndine nzvimbo yandinotengesera ndaenda kunotengesa ipapo ndobva ndaona pane zizi riripo ukaridzinga riri kuramba kubva ari mhenyu aritotizi munhu riripo ende vanoti iwo handibvi ende kana ndazobva inini uchanditevera ende ndichadhila newe kusvikira zvanaka saka izvezvi handichazivi zvokuita kugara kwandiriita nemurume uyu zvokutoti landlord vari kufunga pamwe tiri kuwirirana ende landlord hasanda vazivisa kuti ndo zviri kuitika pamunhu uyu kumapurisa vati ndo wakatsvaga munhu uyu so ndichitaura navo ndambotaura kudzana kati inini chitupa chinogara nemunhu wani kunze kwepakamba yepopolisi yekunze zvakanhongwa zvikakandwa ipapo ndopa zvakawanda but zvisina wazvakamirira kuzotorwa homo yemunhu mumwe chete kana yakuonekwa ine zvitupa 10 15 20 zvevanhu vakasiyana iye ari 1 zvinomborevei akazviwana kupi nemhaka yeni uye ndizvo here kuti ukaenda kubhawa ukakecha ukaenda kupa kwemunhu iyeye hauchabvi ende waakuvhundutsira mafoni uyezve munhu uyu akuona masipa nzvimbo pake mukadzi ari kuti mhuri yezimbabwe ini ndo mararamiro angu ndinoenda kubhawa ndichiwana mari handina wandinotuka handina wandinorova tikawirirana nemunhu zvatawirirana ndinobva taita ndobva ndaenda mari yandawana ndiyo yandoramisa vana vangu iko zvinozvi pamba pangu havachasviki vamwe varume pari kutonzi pane murume asi murume wacho hatiwirirani ende murume uyu hatisiwirirana zvachose anondivhundutsira nezvinhu zvandiri kuona ndaakutya anotofonera choti uyu wandiri kufonera ing'anga uyu inzwa saka mbuya vanenge vachifonerwa ing'anga ko zvinhu zvanenge achitaura kuti zvatanga ndezvipi mukadzi hatozivi kuti zvatanga ndezvipi hatozivi kuti ndezvipi mataura kuti mudzimai uyu paanoenda kubasa kwake achisvika ari kuona paanoshandira pane zizi menyu kubasa kwaanoenda ndipo here patouchline aiwa pekutengesa masikati machena anotorine nzvimbo yekutengesa manheru ndo panozotengesa muviri masikati achitengesa zviwanikwa so ari kuchema kuti ndoita sei ndaenda kumapurisa mapurisa akanditi manje munhu uyu ayo ari kuda kuti mudiwa wako hatitozivi kuti makabva pepi kusvika papi nekuti munhu kuti apinde mumba mako ndiwe garai pasi muwirirane mukarovana tinoda kuzobata vanhu hapana kurovana kana ari mashoko garai pasi mutaurirane saka ari kuti ndoita sei mapurisa vari kuti hatingapindire makawirirana murume uyu ane mhuri yake here akaroora here havatozivi kwaanobva asi ane zvitupa zvingani ane zvitupa zvinodarika 10 muumwe zvine mazita akasiyana asi fesi ndeye yake here kana kuti aiwa haisi fesi yake kuti munhu anofamba achingonongawo zvitori nemamwe masevanhu mukoma kb zviriko here kuti munhu anofamba achinonga zvitupa zvevanhu oisa muhomwe saka mudzimai ndiyaunza nyaya ari kuti ndoita sei kana manditendera chero kutaura ndite sei ndiri kuchadzoziva ndoita sei vana vangu iko zvinozvi haana chaanosiya pamba kana mari kuti ndigamuchire ndakutya but vana vangu vanorarama nenzira tushandisai ndikaenda kubhawa ndinogona kuwana munhu anochada kuenda kumba ndinoenda sei kune munhu ari kusviti ndiriwe pano ini handimudi kwakuri kukeshana pakaipa murume uyu mudzimai achitaura nemi anoti iye munhu here anoratidza kakuti njere dzake dziri panzvimbo atiti munhu kwai munhu chai tinototaura setiwirirana but tikangosvika panguva yekuti mumba mangu zvatikanga tawirirana kuti musvike panapa zvaita sei zvakadarika anobva aramba pavakatanga kusangana vachiwirirana zvavakawirirana akabhadhara mari yakachajwa akabhadhara mari yakachajwa kechi2 akabhadhara mari yakachajwa kechi3 ndio pakashedza kuti ndakuda kugara newe kakachisiri kechi3 kechi2 kekutanga akanzi nguva shoma mumwe numwe achienda kwake ndovadarika kechipiri akamutsvaga achiti ndoda night panzvimbo yanowanika ndobva amutora akaenda kumba vari kumba ikoko ndo pakazoti ini zvekudzivirira ndichada zvikanzi kwete kana uchida kudzivirira kana usingadi kudzivirira unotanga waroora ndobva aenda kunotese vanga kutoti munhu akuda unoteswa kureva kuti ari pamba ipapo vachibva vaenda aine shoko riya rekuti munhu ataura sei ada kuroora right munhu ada kuroora anofanira kuyabvisa mari 2 uyezve kusangana neni unofanira kunga uri murume wangu uyezve takateswa ndokunoteswa ndikuoneka kuti ari positive ari positive uyezve mari yekuroora hana handimona ndo pakati zvose zvawaramba izvozvo panapa ndichabva saka ari kutogara pamba apa zvokumanikidzira ari kurara pai murume uyu anotorara mumba ndopinda ine mukadzi ari kuti inini ndikada kuramba dzimwe dzenguva lendodi vandiri kuti anoisi pamba
ende lendo ndasenda vasivisa chandakakwanisa kuita kuenda kumapurisa ndaenda kumapurisa vakati aitaurira naye nekuti ndaona hapana kumborovana vanhu kana kuita sei asi mukarovana tinokubatai asi nyaya iyi ndiye kuwirira kwenyu gadzirisai kwanzi nemumwe mukoma KB munhu uyo imhondi musamuvhurira dhoka nauya nemhaka yei anofamba achiuraya vanhu zvitupa zvaanazvo izvi ndezvevanhu vanenge takauraya obvaisa muhomwe uyezve n'anga kana kuti vanhu vaari kutaura mazita kuti halo vanhu vaanoshanda naye panyaya dzemushonga ndo vanomupa simba iro vachimutuma kuti enda unouraya ndeumwe ari kutumira meseji regai tinzwe kuti pakadaro panoitwa sei right tenda mukoma wangu baba Isabel nyaya iri kutaurwa namukoma wangu wabva pakufona ava mapurisa kuti vakabata nyaya iyi zvakanaka ere mudzimai uyu paakaenda kunoripota no ndiri kuona sekuti mukoma KB nyaya dzakafanana nedzevanhu vaviri vane rudo pakati chinhu chavanotaka kutaura nezvecho pamusoro inyaya yekuti wirira naye but baba Isabel ndikasvika kumapurisa nhasi ndichiripota nyaya handitika mapurisa ngavanzwisise kuri kubva nyaya nekuri kuenda nyaya mudzimai uyu akataura kuti inini ndinoita basa rekumira patouchline ichokwadi ndakaona client tikawirirana tikabhadharana tikapedza akazodzoka zvekare tikaenda akakumba asi izvozvo akurambira mapurisa vanofanira kunzwisisa kuti kwakatangira nyaya hana kubhadhara hana kubhadhara rora hana kuroora akabhadhara nguva akangobhadhara nguva chari kurambira kubva pamba apa chii handifunga kuti mapurisa vakabata zvakanaka nyaya iyi ndakuvhurika mukoma KB ende ichokwadi ari kuti umwe wamwe ndaitaura akati makamboendere kubhawa kunosoga murume ichokwadi mukoma KB vanofanira kuitarisa panofa munhu apa mangwana kana pane zvinenge zvaitika tinozopa ani mhosva no vanofanira kubatsira mukoma KB so ndiri kuona kuti kutaura kuri kuita mai ava mukoma KB mukoma ava vachiti ngaadzokere kumapurisa anotaura zvakanaka kuti muchiri kurangarira here nyaya yangu ndakati zvakati kana munhu achirambira pamba kuramba kureva kuti kwakukonana mumba ndemangu ahazi murume wangu takadanan zve2 minutes dzakatodarika akandibhadhara kuti achiende kumba kwake achadi kuenda baba Isabel ndinofunga kuti dai zvakwanisika tabata komishina mutauriri wemapurisa munyika yeZimbabwe Potemba Nyati kana vasiri busy kubudikidza nesadek iriko vanokwanisa kukomenta tinzwe kuti nyaya iyi ingaitwe sei mangwana hatidika kuzoti honai tarasikirwa nemunhu ichokwadi mukoma KB because munhu akatopotera kupotera kureva kuti zvandikunda rega ndiende kwemiti ende kwaakaenda akagona akabva enda kumutemo yes alright regai katinzwe mashoko anotevera tichedza kakubata komishina Potemba Nyati tinzwe kuti vangatibatsire sei Kanyemba Bhonzo naBhoshongora sekutaura kwataita pari zvino takwanisa kakubata mutauriri wemapurisa muHarare handitika Harare province Inspector Chakanza kuti vatibatsire kubudikidza nenyaya yekwamutoko mangwanani mamuka seiko vachakanza tamuka Bhoshongora tamuka zvedu mainzwa kanyaya yekwamutoko iyo ndaizwa hangu Bhoshongora yes ndandirongofunga hangu kuti dai makunzi mamuri muno muHarare taiona kuti taigona kumbatsira sei but zvazoitika ndezvekuti ndekwamutoko but chandonyanya kukurudzira ndechekuti ngaende papolice station iri padhuze naye anonoona ve-VFU ve-Victim Friendly Unit vanomubatsira pastation kana vasinawo vatadza kumubatsira ngaende kudistrict kana kuti kuprovince yekumashonaland east unoona provincial Victim Friendly Unit officer vobatsirika amshuwa vanobatsirikana zvakanyanya ikoko mukoma KB aiwa tinotenda maita basa nerubatsiro rwamatipa kuitira kuti amai ava vabatsirikane asi munofunga kuti okay pamutemo iye murume akasvika achitsvaga munhu wekufadzana naye akaramba kubuda mumba imomo right imhosva here zvagara zvazvichitoitwa nevanhu vaviri ivavo zvekunotorana paro panzira vachiita izvozvo zvechipambi izvozvo vanenge vachitopara mhosva vari vaviri zvinosungisa alright right saka murume okay mhosva yaparwa asi murume uyu ari kuramba kubuda mumba imhosva futi here ndosaka ndati vachienda manje papolice station iri padhuze navo vonoona ve-VFU vobatsirwa alright aiwa tinotenda maita basa Inspector Chakanza
zvakanakisa ngoma Kevin. Tinotenda. Amaisavero. Yakutosimudza imwe fedha futi. Saka kuenda kunotsvaga munhu wokufadzana naye patouchline. Itori mhosva. Ini inspector Saka munhu wese mumba ndizvandirika. Yes. Munhu wese pai mumba nemurume wako kungonotsvaga munhu patouchline chete 20 parabura 20 minutes past 10 sidzira chimbobabaisa bhoti paka kwe chakukwa chiri kuti kudini amai kumagunde he kumagunde amai kumagunde he kumagunde jekesa musutu he kumagunde kufambo tichienda kukwekwe right mukoma KP pane mwanakomana ane 17 years dzekuberekwa ari mukwekwe General Hospital ari pabhedhi mushure mekumwa poison akuda kufa. Paakatakurwa mwanakomana uyu akatakurwa mushure mekuti iye havana kuziva chakanga chaitika chii. Mwanakomana ari kuhospital ndo pakazoonekwa kuti muhomwe make mune tsamba yaakanyora, mumba mune imwe tsamba yaakanyora, ndokubva anyora zvakare imwe tsamba yaakaenda kunosiya pamashops achinzi ipiwe friend yake kuti takasiya tsamba kani 3. Tsamba yanga iri muhomwe, tsamba yakawanikwa mumba netsamba yakanosiya apa neimwe shop yaanotamba neshamwari yake dzakanyorwa zvakafanana. Iye achibva amwa mushonga, amwa mushonga vanhu hapana kaita pfungwa yetsamba idzi, vakazoita pfungwa mushure mekunzwa unzi nenge amwa mushonga izvo zvatori muhospital. Tsamba izvo yakanyorwa mukoma KB. Vanhu vese vakasiyirwa tsamba idzi vakasvika kudzitaura. Chikonzero munhu uyu ari munzvimbo umu anozivikanwa semunhu ane zita. Mwanakomana uyu baba vake havana mwedzi muviri vashayika anova ndiye akamwa mushonga uyu nematambureva kuti pamba pavo pakatosviba kana nyaradzo haisati yaitwa. Mwana ndiye akazotanga kutaura chokwadi chake ega akukwanisa kutaura ari muchipatara, ende nyaya iyi akazoitaura mushure mekunzi asati aita zvakanaka achiti anofanira kundombobuda achidzoka pabhedhi achibwana kuno vanokansela vachiti iye anofanira kuti aongororwe kuti chakabva mukonzeresa kumwa mushonga chii, pane zviri kumunetsa here, urwere here, nekuti kana uchida kuita suicide unotariswa kunzi brain dzako dziri right here, chii chiri kukunetsa, hausi kurwara here brain, haungade kufa, uyezve hauna here zvimwe zviri kunetsa zvaunofunga kuti upenyu hwangu hazvichagadzirisika. Ndo pakatorwa netimu rekanseling achitaka kuudza manesi kuti inini ndiriga ndikuudze kumba hakusi kugarika nemhaka yekuti ndiri kunyara nezvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo. Zvikanzi right, inini ndina baba vari muvhileji matinogara, nokuti nyaya iyi yakada kufanana neimwe nyaya tikatomboita zvakare. Baba ava vakati kumukomana uyu ndisire foni yangu pachaji, ende nguva dzese mwanakomana vanotombotuma vachiwirirana vachifara, mwana uyu achibva aona mufoni mutori nepiki raamai vake. Zviya zvekuti vanhu vanenge vakarara mumwe pake vachiratidza kuti vari kusheya same blanket vachitora seselfi vachitobuda kuti musoro pasaidi vanhu vari musame blanket. Ndobva azviona, ndobva aona kuti pamwe pavakatorwa ari mapikisi amai vake akatowanda ari pai ari mufoni imomo. Ndokubva azobvunza mudhara uyo kuti nai mudhara, imi muukama hwenyu namai wangu ndewechii? Baba vachibva kuti kumukomana uyu zvakawanda ungada kutsvaga zvako, but unozviziva here kuti chikomba chaamai ndibaba? Akaita senge ari kuseka. Mukomana achibva ati mudhara ini handikwanisi kukuti baba, handikwanisi kunetsana newe nenyaya yandiri kutaura ndiriga iko zvinozikomba kuti tiri kutochema, baba vangu vakafa, handitozivi chinhu chakaura baba vangu. Saka iwe ukati iko zvino ndiri kutoona mapikisi naamai vangu ari mufoni menyu. Mudhara uyo vachibva varova mukomana uyu, mudhara vachibva vavhundisira mukomana uyo vachiti inini ndine mashops, inini ndine mari, chero ndikakurova hauna kwaunoenda, ndine maloya. So mukomana uyu achibva angonyora tsamba iyi yakanga yatonyorwa kuti ipai hama dzangu, kana kuti hama dzangu kana maiona zirei kuti ndo zvandafira.
nikuti munhu ari kundirowa asi baba vangu ine ndamona ana mai vangu amai vake ana kutaura nawo pose pakamwa mushonga mwana uyu mai ndo vakamhanya nemwana achazaita sei vaya kuchipatara ndo pakazochezonzi uyai kukanselingi mwana wenyu ndo zvaari kutaura manga muchitaura nyaya yekukwekwe muri kuti pane mwanakomana ane makore mangani ane 17 years 17 years akaedza kuzuraya kuda kukomenta suicide icho kwadi mukomekedo akasiya anyora matsamba matatu yes ekuti pana baba vandakada kuisira foni yawo pachaja icho kwadi ndichibva ndaona baba mapikicha ababa awana amai vangu mukomana uyu baba vake vari kupi baba vake vatori ne 2 months vafa pamba pavo patori patema vachangobva mukufa havasati vaitirwa nyaradzo saka mukomana uyu chicha paka kuti ada kukometa suicide anoti iye mukutaurisana nababa vakabva vatomuti woziva kuti chikomba chamai vako ndibaba vako ende baba vakatosvika pakutorova mukomana uyu baba ava vakarova mukomana uyu vakamurova nei vakatomurova nembama vachiti hautaure izvozvo because chikomba chamai vako ndibaba vako ende zvinoitwa nendibana mai vako hazvinei newe mwana uyu akavhura foni here kuti aone mapikicha kuti chii chakaitika mwana anoti takaona mafoni zvinoreva kuti akavhura foni zvinoreva kuti akavhura foni achibva aona haana kutaura namai vake saka izvozvo ari kunzwa sei mwanakomana ari muhospital but izvezvizvi ari muhospital imomo akazokwanisa kutaura nevasevenzi vemuchipatara ende kana munhu amwa poison kana kuda kuzvisungirira vanoti anofanira kuti akansela kuti chakamira sei ende vachitesta brain dzake kuti munhu kwaere hapana kumwe kurwara kuripo here kuita kuti afunge kufa mukutaura imomo ndo pakazokwanisa kuudza kuti ndo nyaya iripo amai vake vatozvinzwirawo ipapo mukukanzela kwemwana kuti ndo zvakamwira mwana wenyu ende ichokwadi nokuti mapics arimo akamatora ndokubva aisa mufoni make mwanakomana akatora mapikicha aya akaisa mufoni make amai vake vakarara vakaita zviya zvekuti mumwe pasaidi mumwe pataisi vakatarisa mudenga varatidza kuti vaitomutorera selfie hama dzemwana uyu padzakazvinzwa kuti ndo zvakaitika zvakakonzera kakuti ade kuzouraya dzakati kudini chokwadi mukoma kb vagara pasi kuti toda kuti titaure nyaya iyi nekuti amai pavakaudzwa nyaya iyi amai vakamira vega vanhu kandiwe kuhospital vakati imi muri mai tiri kukumbira kuti panyaya iyi inofanira kuti ibalanse baba vake kana muchiti baba vake vakashayika tinokwanisa here kuona hama dzeko baba vake vange vavaningire kana vakoma vachiona vasvike pano asi nyaya iri kunetsa nokurwadza ndeyekuti pari kuita sezvinonzi pane kuratidza kwakaita kuti mai vane kutaura kwavakaita nemunhu uyu nekuti murume uyu anova ndiye ano mapikisa kwari kwada mai akatiza haasi kuwanikwa hama dzaamai dzemwana uyu dzakaenda kuhospital dzikanogabhara sine vanhu ava svikanzi ngatidanei munhu vakanzi pane nzira ine kodzero yekunzi adaniwe nokuti kuti adaniwe muno isiso kuchipatara kwese kuita izvo anditika asi zive kuti michazongera pasi dzimwe dzenguva zvinoda kukwirwa matare asi matare acho ndimi nozamuita kopi murume uyu vanhu vachibva ikoko ari kunzi haana kuzowanikwa futi haasi kuwanikwa munzvimbo akatiza mwana mungaziva here kuti kondisheni yake iri sei muchipatara no kondisheni yake kuzvinozve munhu akutodya munhu akutofamba ega zvokuti kana achinzi ari kuda kukanseling anotobuda muchipatara achitofamba ega achienda kunzvimbo iyi achidzoka ende akutombobuda muchipatara achiti no damborohwa nemhepo achifamba asi achirakadimito kunge here kana kuti kuchiredzi uyu akaenda kakuno anga akaromba asi akaromba nemudzimai wake kuti asabate mwana asaita budzi mudzimai akazofamba akazoziva kuti ndo zvakaitwa sei zvakaitwa nemurume kusvikira mudzimai aita chikomba ndokubva abata pamuviri ndokubva aita mwana murume achibva atanga kurwara chikomba chikashedzera kakuti ndiri kuda mari kuitira kuti ndozokurokonora kana kuti ndozokubatsira kuti urege kurwara zvakamira sei ichokwadi muri yezimbabwe rigandire mashoko ndichiti nyaya iyi yakazotorwa neanove sisi kumurume uyu vakatiwo varida kuenda kuhofisi dzevanhu vakuru chikonzero zviri kutaurika havisi kugamuchidzika uyezve mari iri kutaurwa haizi kubatika saka kandiri mukati mekutaura navo vari kuti bhozho nyaya tiri kutaura panapa yasikireti yekuti inyaya yatinofanira kuti tiite kana tapedza kuita zvinhu izvi tozokuudzai asi murume uyu wokurwara uyu anonzi akambokumbirawo mushonga kana kuti poison wekuti dai mandipa ndazvipfuudza achida kuzouraya saka veukama vakati kudini mushure mekunge ataura mashoko akadaro munhu ari kutochengetwa kuti aiwa kumhanya kwese kwatiri kusamba kuti iwe urarame uve neupenyu hwakanaka saka vari kuti iwo havakwanisi kutiudza zvikuita chikonzero tikazvitaura zvikaenda kwatiri zvinofanira kuenda pamhepo zvikaenda pamhepo kana kuri kuvandirana nekuchenjedzana kuti vanogona kuchenjedzwa saka vari kuti iwo tine matiri kuzama kufamba kusanganisira vamwe vakuru chaivo mukati menyika vakuda kutopindira mukati menyika vachiti vanhu vanofanira kugara pasi votaurana vari vapenyu
right ati murume uyu achiri kurwara apata basa mano tosangana kamangwana the hottest mid morning show in Zimbabwe baba Isabel ndawe ndo zadiana right kune avo vachada kukubatai kuti vakupei kanyaya pamwechete nekutsvaga namba dzevabatsiri munobatika papi icho kwadi muri Zimbabwe ngoti wamugaseko Cecilia Banda chimuti wakabata Edith Muzimbabwe Gomedi ndiro zamufamba chenge masara rega nditi muri Zimbabwe mangwana ni kwa KB ndikuda kunungwa dzedu ndichange ndichiva panyaya iri kuitika mu high fields yemwe murume ari kurwara muviri wese maoko ni makumbo achakwanisa kubata kana kuzvikana kuchipasira kwenda kuchimboza ndirika ari kurwara ndichazinge ndine nyaya yacho mangwana mukoma KB kuti kana pane vanogona kubatsira vangatibatsira sei chikonzero zviri kuitika ipapo zvakatooma kune vanoziva kuti vanogona kubatsira mukazondikumbira mapexi ndokupai kuti zvinhu zvakadaro munozvigona sei ndichikupai address kuti muende panzvimbo munobatsirana nenyaya iyo kuti mugona kuti zvakamira sei uye zvene chiri kupisa chepamusha panga pane rufu vanhu vakaungana zvikanzizvo nomwe aiwa mubatsira ari pano huyai ndikuudzei icho chiri kuitika varipo ipapo pamba pemumwe mukuru wepamba apa pachibva pabuda kamwe kamhuka kukatsva dzimba dzinokwana kuita 4 muvillage kamhuka kakabuda mumbaga kakaenda kunopinda mese makaipinda maisara imba ichitsva kutaura kuri wata dzimba dzakatsva asi vedziyo dzimba idzi vakaramba kuenda kudzimba dzavo nyaya ndiri kutaura iri kumapurisa asi iri kunetsa kuripota kuti imba yakapiswa nani apakaipa asipo hapo anenge ajabhare sipo mangwana vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisingachipomerwa ii nhamba dzisinganyadzise nhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhiba sa patience dhunda kashiri njuzu rikiti voma